Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pandichange ndichikuzivisai manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manyuzi updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatilikeei this video, ndatisharei this video kuhama neshamwari. Zvinobatsira kuti veruzhinji vange vachiona this video. Vadikani sekuziva kwamunozviita manyuzi updates epanapa ndinoyanawo ndakamabatanidza. Why ndichiuyanawo ndakamabatanidza? Tinge tichiitira kuti muwane manyuzi updates akati wandei pasame video. Ndichataura nyaya yaColorful. Vazhinji varwadzikana, vazhinji vadzimbikana nenyaya yaColorful iyi yandichataura nezvayo. But ndotanga ndarova first update. Vadikani vanhu mudzimba vane stress. Vamwe vanhu vane stress dzenzara chaidzo dzekushungurudzwa, zvinhu zvekusangana nevanhu mudzimba. Ndosaka zvichinzi pachikuru chakapfugidza dzimba matenga. Hapana anoziva zviri mukati memba yeumwe. Hapana anofunga zviri mumwoyo memumwe. Vadikani nezuro takareceiva sad news mutauni muHarare kuna Angwa Street and Kwama. Takareceiva sad news idzi. Pane munhu murume akajamba kubva mubuilding pamusoro. Macases aya takambomareceiva kudhara. Panapa pathis YouTube channel ndakatuma posta panapa pathis YouTube channel vanhu vachijamba kubva pamusoro pemabuilding vachifa. But ane time tareceiva macases aya. But kuona 2025 ndiyo first case yatareceiva yemunhu ajamba kubva pamusoro pebuilding akafira passport. Zvanoda kuita vadikanda kukupai video raiye witness anga aripo kuti ataura kuti munhu uyu haamuzivi nekuti ane makore achisenza ipapo. Ndoda kuonesai video, wapedza kuona video tozvorofuka comment section and ndoda kubva ndarova last update yaColorful. Ngatione this video. What happened here? What happened here? And as far as I'm concerned, I've just arrived. What really transpired, I'm not so sure as to what really transpired. But let me say this. My condolences to this departed person. And at the end of the day, I'll tell you, as far as I've seen this corpse here, this person does not belong here. I've been here for the past 27 years. From the ground floor up to the 4th floor, to the 6th floor, to the 13th floor. I've never seen this kind of person here. So this person, I don't know what transpired to him. But this person, I don't know him at this building. At the end of the day, I don't know him. He does not belong here. And at the end of the day, may his soul rest in peace. Konapo, ipapo, ipapo. Next update vadikani update yaColorful. Ndiani kwanombonzi Colorful? Vazhinji veruzhinji vanoziva Colorful. Ende tinowanzomuona pamainterview kwaDJ Sparks. Zvisinei, Colorful obuda mastreets esocial media achitaura mufiro wakaita amai vake ende vanhu vamupa attention nemashoko aanga achitaura nokuti vanhu vazhinji vanoda kuziva nezvaColorful kuti vabereki vaColorful vari mbori kupi. Ende Colorful anoita nezveColorful anoita nezveTikTok. So ndoda kusiyai muchiona video. Wapedza kuona video tozvinofuka comment section. Wapedza kuona video raColorful inisa hatirare ndaenda tosangana zvekare nguva inotevera. Much love. So today I want to explain how I lost my mom. Okay, so zvakaitika, my mom was pregnant. Like vanga vane nhumbu. So nhumbu yavo yange yatochi 9 months. Yeah, 9 months nhumbu yatanga kurwadza. Yatanga kurwadza mumongo ndipo vakabva vatomuka. Ndiri form 1. Mumongo ndipo vakabva vatomuka ndobva vanditi takuenda kuchipatara. I think time yangu yekuita sei yekuzvara yakwana. Ndatova tichi okay mom, take care. Then next pedu panga pane vamwe mai vaigara ipapo. Mai vavo ndo vakabva vaperekedza mumongo kuchipatara.
vakaperekedza mumongo kuchipatara. So mumongo pavairwara, pavanga vane nhumbu, vanga vane zino, saka vakatomboenda vachida kubviswa zino, but madhoktors akabva ati hatikwanisi kubvisa zino munhu ane nhumbu. So vainzi vakazvara ndopaunobva wabviswa ziso, vakazvara ndopaunobva wabviswa zino. Vadaro mumongo pai vari kuchipatara musi wa12 February ndobva watozvara birth, like normal birth, zvakanaka, but zino ravo rakabva raramba richirwadza. So raramba richirwadza, madhoktors akabva ati maitirukiro ari kuita zino riri serious, havasi kufanira kubuda, like vaifanira kubuda the next day pavakazvara. Takubva vagare for 5 days tichivara pazino vari kudo kune mwana. Then musi wa13 February vangu vatoripo vakatangisa mwana. Then musi wa14 vangu varipo 40 bvota. Musi wa17 vakabva musi wa12 kusvika musi wa17 vari kuchipatara. So vakabva vazo musi wa17 iwoyo makuseni dokta ndopa akaenda kwavari, zino ravo mubvavanzi, zino renyu uri kunyanya kuita se uri kuzvimba, but pazino pane poison yapi, anzi zino ranga richibuda urwa hwakawanda, so urwa hwese hwoyo hwapinda mudumbu. Madhoktors vachitaura, saka tichataya kuti toita sei, tovabatsira sei. Dokta yanzi achibva mumongo ndopa wakabva waita sei, ndopa wakabva vasara vachita sei, vachifa. Saka isusu time dzatinoda kuti zvonizvo tinobhadhara mushonga wekuclear mudumbu. That's the same time I lost. And chinonyanyirwadza ndechekuti vakati vachizvara musi wa12, musi wa17 ndobva vafa. Kana izvezvi hanzvadzi yangu yakura, mwana wavo vakasiya pavakafa ipapo. Mwana wa mumongo inini akabva atorwa nesister yamumongo. If from now atokura atozive kuti baba agree to, atozive kuti he lost his mom pakazvarwa, atozive. Mama vanogara nanzodzi yangu iyoyo, unotofunga kuti ndo baba vake, and as time goes on tichatozosvika pahumuudza chokwadi kuti we lost our mom so, but anenge asisina mufaro in life, kuti anenge achifunga kuti maybe ndakaita kuti mama vaite sei, vafe just because vakafa vazvara iye. Anenge asisina mufaro by the time yaachazviziva. But when I lost my mom, ndakarwadziwa guys. Zvinhu zvinorwadza zvekuti munhu akakuzvara, like munhu waiona, munhu waikoshesa mulife, like ndo chinhu chega chananga ndinawo mupenyu wangu. Plus mamongo vaitozosvika pakufa vasati vaona muzukuru wavo,
because ivo wish yavo yaive yekuti gara vakati at least ndikafondawo navazukuru vana vauchavzvara, it will be better, but varakaitsa kuda kwavo zvakaramba. Rest in peace, Mom. I love you. And I will always love you. Kune vane vabereki vakakwana kunzoko, guys. Udai vabereki venyu, nyange mune mari, itovaspoilai vachiri vapenyu. Itovaitira izvezvo zvavanoda vachiri vapenyu.